Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. So tisati tapinda mumamessages edu ndinongoda kungoti apologies nekuti ndati ndaposta imwe episode iyo ndabva ndazoona kuti panga paine imwe comment iyo yanga yakanyorwa kunzi nashi some of these confessions kids are listening, please be mindful of your language, learn from Auntie Mamoyo. She has got channels for adults ndatonyara. So ndinongoda kungokumbira ruregerero, ndichiti ruregerero. Already channel tinayo yechakafukidza dzimba matenga, ndiyo yainge iri purpose yechannel yedu iya yechakafukidza dzimba matenga, zvekare negroup riya rana china chana baba china chana mai. That was the purpose, because vanhu vazhinji vamwe vanouya nemaconfessions avo ekuti unotoona kutoti apapa pari kutotaurwa mamwe mashoko ekutoti wega nyange uchida kuzoverenga confession yacho unotoshaya kuti zvino inoita here pamain channel. Saka ndinokumbirawo kuti as soon as ndatanga kuposta kuchannel yedu yechakafukidza, please just support us kuitira kuti vaya vanenge vaine mamwe maconfessions avo aya mamwe acho aya emujolo navo vasazofila as if kana vakanditumidzira maconfessions avo inini ndinenge ndichiva ignore. So please soon after recording this episode ndapedza kabasa kandiri kuita ndichabva ndazoposta ikoko kuchakafukidza. So just be waiting and please support us semasapotero amunongotiita pano pachannel. Ndichingoti ruregerero. Rekedzai tibva tapinda confessions edu atadzoka takakubatirai. Confession yedu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchivigawo chitupa changu. Inini mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai. So I am a young lady who is aged 28 years old. I am married and me and my husband tine vana vedu vaviri. And inini ndakambosangana neimwe challenge iyi pandakasangana nayo kwainge kuri kumakore adarika awo museri. And challenge yandainge ndichisangana nayo, murume wangu akabva angotanga kungondichita. Zvino izvi pazvakatanga kuitika mukoma, zvino zvekuti zvakaitika ndisina kana kutombogara ndatarisira kuti murume wangu ndo zvaainge afunga kundiitira izvi. Pandakatanga kumubata mukomanashi, kana ndega pandakaudzwa nevavakidzani kuti iye murume wangu ainge achitorana neumwe mukadzi uyo ainge achilojawo panext door, ndakabva ndaramba. And chakandirwadza ndechekuti ndaiti kana ndabata murume wangu achindichita kudaro, paya pandinozomukonfranta iye murume wangu aibva azotanga kundirova. Ainge ava munhu wekuti aiti mukunotaura nini sometimes apo paanenge achifanira kuti ange achingova soft kwandiri, aibva atanga kundipopotera zvekuti ndega ndaisvika pakupererwa kutanga kuzvibvunza kuti ndimbori aniko inini, ndiri munhu here kana kuti handisi munhu zvachose, because ndaizvibvunza kuti kana ndiri munhu, why is it murume akandiroora achinditrita nenzira dzakadai. So murume ndakati ndongoramba ndokumubvunza ndichikumubatira mamessages, akabva atanga kuramwa kutenga chikafu. Izvi zvakatanga kuitika umwe musi mushure mekunge murume ainge aenda kunotenga chingwa patakishop. Then paakadzoka, sezvo ainge asiya foni yake iri pachaja, ndokubva azondibvunza kuti why ndainge ndakabata foni yake. Ndokubva ndamurakidza message iyo yandainge ndasangana nayo mufoni make. Saka akati atarira message iyaya akabva aona kuti ndainge ndamubata red handed, ndokubva ati saka wakangwara. Saka paakabuda handina kana kumbofunga kuti munhu ane dzinotonza anokwanisa kuita zvinhu zvakadaro. Akabva atora chingwa chiya chaainge atenga, ndokubva azonochidzorera kutakishop munhu muswero wese wezuva pamba ainge asipo. Mukoma ndakabva ndazotanga kunzwa nemakuhwa kuti amai vaya avo vainge akadanana navo vainge vakazorambana. Ndakambofara mukoma, but mufaro wangu wainge uri mufaro wekanguva kadiki, because
akabva azotanga zvekare kutorana neumwe mukadzi. Ndainge ndava kungonzwa nemakuhwa kuti ainge ava neimwe small house, and this was different because naamai vaya avo vainge vakambogara panext door vainge vachingodananawo zvezviya, but amai vacho vainge vachitondipawo respect. But neuyu mukadzi wake uyo waainge ava kudanana naye ainge ava kutoita sekunge munhu ava kutoda barika, ende ainge asingambodi kunzwa ndichishora iyo small house yake iyoyo. Ndakazoti ndamubvunza, iye akabva ati kwandiri, saka uri kufungidzira kuti ndiri kutoseka newe, uri kufungidzira kuti panapa ndiri kutamba newe? Akadaro murume wangu achindipopotera akabva ati, nhasi uno chaiye chaiye ndiri kuda kukurakidza denga, ndiri kuda kuti denga ringe richizoburuka ribva razouya pano panyika. Mukoma paakati ainge achida kundirakidza denga, ndakafungidzira kuti zvimwe kuda munhu ainge afunga kuti ange achisiyana nemabasa ake awo akaipa aainge achiita ekundichita, but mukoma painge pasitomborina denga zvachose. Murume ainge afunga kuti ange achienda kugehena onotora zvake Satani, obva atanga kundiraramisa mumba naSatani. Murume akati apopota abuda ndokubva angotanga kungorekedza kudzoka kumba, akarekedza kutanga kunitengera chikafu. Ndainge ndava munhu wekuti ndaingogara ndichingotambudzika. Ainge ava kusabhadhara rent in time. Zvinhu zvizhinji zvaainge achiita zvainge zvingori zvinhu zviya zviya zvekuti inini ndinge ndichifila a terrible pain in my heart. Ende kutonyanya kundirwadzisa kwacho kwaaizoita ndekwekuti musi waanenge adzoka kumba paya pandinenge ndava kuti chiregedzai ndinge ndichiwachirawo murume wangu hembe dzake dzaauya nadzo, nekuti amai vangu vainge vakandidzidzisa kuti kunyange murume wako kunyange akasadzoka kumba, asi paanozodzoka zama kuti iwewe unge uchingochengetedza runyararo, uchimuwachira, uchimubikira. Izvi ndakaramba ndichingozviita mukoma, ndakanyarara zvangu. So ndaizoti paya pandinenge ndava kusecha mareceipts ake, ndaibva ndatoona kutoti mareceipts awa anenge ari mareceipts aanenge atouya nawo achida kutondirakidza kuti iye anenge atengera iye mukadzi uyo waainge ava kugara naye small house iyoyo. Mamwe mareceipts ainge ari emagroceries, sometimes aitoenda obva atonotengera small house yake. Small house iyi yainge iine vana, saka aitoenda obva atonotengera vana vesmall house hembe. Mareceipts acho aingochengetwa kuti inini ndinge ndichizorwadziwa. At the same time murume uyo ainge ava kusatomboda kuva pedyo neni, ainge ava kusada kuita bonde neni. Aikwanisa kutopedza wiki rose tichirara tose, but tichitongorara sekunge tainge tiri hanzvadzi nehanzvadzi. Dzimwe nguva aizoti paya kana papera nguva yakati rebei, ndipo paaibva azongoti chiuya hako, zviya zviya zvokutongonzwirwa tsitsi. Ndainge ndichirwadziwa mukoma. Murume wangu aikwanisa kungobuda mumba asina kana kumbokuudza kuti ari kuenda kupi, ende aitongoenda kumaziva ndadzoka. Aiti kana aenda kuya aingotisiya tisina kana chikafu mumba. Ndairwadziwa ndakatarira vana vangu, vana dzimwe nguva vachienda kunorara vasina kana chavanenge vambodya. Kana vakabvunza kuti nhai mama, ko baba varipi, ndaibva ndashaya kuti ndovapindura ndichiti kudii, because neniwo ndinenge ndisingatombozivi kuti murume wangu anenge aripi. And this was really painful for me, kungoramba ndakatarira vana vangu vachikuvara nenzara kudaro. At first ndakatombozama kuti ndinge ndichitaura navana tete, ndikazama kutaura namama, amai vake, asi mukoma zvavaingogona kungoita ivo vamwene vangu ndezvekuti vaingotiwo paya patinenge tanyanya kuzopererwa tisisina kana chikafu chekudya, ndipo pavaizongotipawo something. But nguva zhinji vaizoti kana vatipa chikafu chacho ichocho chavanenge vatipa chaikwanisa kuzongo lasta sometimes for only a day, and zuva rinotevera tinenge tava kutotambura tichishaya kuziva kuti chikafu chemangwana tichachiwana kupi. Inini mukoma nedesperation ndakabva ndazokumisidzira ndazongobuda mumba. Ndakangobuda mumba handina kana chandakambotora, ndokubva ndadzokera kumusha ndikatanga kugara namama vangu kumusha. Amaiwo havana kana kumbondidzinga, vakangonditi tichangogara tose mwanangu, chacho chandinenge ndawana ndicho chandichange ndichizokupa
kupa iwewe nevana vako. But ndakaona kuti amai vangu vainge varwadziwa. Uyu wainge uri mutoro wainge wakarema, uyu wainge uri mutoro wainge uchirema, uyo wainge waiswa pamafudzi avo amai vangu. So mukomanashi ndakangoramba ndongosangana nemachallenges iwawo mumarriage mangu until amai vangu vazonditi, mwanangu, inini zvinhu zvako izvi zvanyanyisa kunetsa, murume wako unomuda here? Ndikabva ndati, hongu amai, murume wangu ndinomuda. Then vakabva vati, kana murume wako uchimuda, ndava kukupa advice yandakapiwawo navamwene. Ivo amai vangu vakabva vati, ndava kukupawo advice iyo yandakapiwawo. Vakabva vati, ndikuda kuti tinge tichienda kunoshanyira umwe munhu uyo anorapa, munhu uyo anokwanisa kuzokubatsira, ende mukunokubatsira kwacho kwaachazokuita zvinhu zvako zvinokwanisa kuzokufambira nemazvo. Ende vakabva vanditi, inini ndaizonopiwa umwe mushonga wekuti ndinenge ndichizobikira murume wangu, ende mushure mekunge ndabikira murume wangu aizodzoka kwandiri. So amai vangu vakabva vazogara nene pasi, vakabva vati, zvaunoona baba vako ava vanozviita sekunge munhu kwaye. Kudhara kwavo baba vako ava vairova, chainge chiri chidhakwa, vainge vasingabvi mumadrezi. Then ivo amai vangu vakazoti mushure mekunge vazoenda kunoona imwe n'anga iyi yakabva yazovapa mushonga wekuti vange vachizobikira baba vangu. Ende baba vangu mushure mekunge vavabikira nemishonga iyoyo, baba vakabva vatoita munhu kwaye, munhu atori normal. Ende ndakabva ndati ndatarira baba vangu, ndakabva ndaona kuti baba vangu vainge vatova munhu ainge ari right. Zvose izvo zvandainge ndaudzwa naamai vangu ndainge ndisingatombokwanise kuzvibhilivha kuti baba vangu vainge vakatomboita chidhakwa, because ivo baba vangu nguva dzavo zhinji ndedzekuti vanenge vangori mujinga maamai, ende vanenge vachingozviverengera either manewspapers avo kana kungozviverengera manovel kana vasiko kumunda. Saka kuti ndinge ndichizopicture baba vangu vari chidhakwa chinorova mukadzi, zvakandiremera mukoma. Asi amai vangu vakandiudza kuti izvo ndo zvainge zvichiitwa nababa vangu panguva yacho iyoyo pavainge vachiri chidhakwa, amai vasati vazopa baba vangu mupfuhwira. Ende mukoma ndakabva ndaona kuti rudo rwainge rwuripo pakati pevabereki vangu rwainge rwuri rudo rwainge rwakanakisisa. So ndakabva ndazobvuma mukoma, ndikabva ndati, mama, endai neni kwacho ikoko kwamunoziva kuti ndinokwanisa kuzobatsirwa. But mukoma, inini amai vakabva vazondiudza kuti kunyangwe zvako ndikaenda newe, but zvinodhipenda, nekuti zvimwe kuda mweya wake murume wako uyu, kana kuri kuzonzi ukazorwidzana nemishonga iyi, zvimwe kuda anokwanisa kana kuzotopenga chaiko. But mukoma ndakazongoramba ndichingoti kuna mama kani nditorei muende neni kune n'anga yacho iyoyo. Mama vakazobvuma zvavo after ndavanetsa kwenguva yakareba. So takazoenda kuya mukoma, takazoti tichinosvika pamba pen'anga iya. N'anga iya yakabva yazondipinza mukicheni, iyo ndokubva yazotevera iri kumashure kwangu. But ndakabva ndazosiya amai vangu vari panze. N'anga iyi yainge iri yechirume. Takazoti tapinda muya n'anga iyaya yakabva yazoti kwandiri, inini ndaifanira kuti ndinge ndichizobvisa nhumbi dzangu dzose idzo dzandainge ndakafuka pamuviri wangu. N'anga iya yakabva yazoti iyo yainge ichida kuti tinge tichirara tose. Inini mukoma, mind you, aka kainge katorike kutotanga kuti ndinge ndichiita zvinhu zvakadai. Kubva zvandainge ndakapinda mumarriage ndainge ndisina kumboziva umwe munhurume kunze kwemurume wangu. Ndakambozama kuramba mukoma, ndikabva ndati inini handikwanise kuti ndinge ndichizochita murume wangu. N'anga iya ikabva yati, no, zvatiri kuita izvi hakusi kuti uri kuita gumbo mumba gumbo panze, nekuda kwekuti zvauri kundiona kudai so handisisiri munhu, nekuti pari zvino ndakatopfekwa nemhepo yemadzinza, mhepo yevadzimu vangu ndiyo yakandipfeka. Zvinoreva kuti kana uchirara neni uri kurara nemhepo. Ende vakabva vati izvi zvatinenge tichiita hakusi kunzi unenge
uchichita murume wako. Mukoma ndakabva ndazongobvuma nekuda kwekuti vainge vakandiudza ivo vachiti vainge vachida kuti mhepo iyo yainge iri mumuviri mavo yainge yakavagara inge ichizopinda mudumbu mangu, then kana yapinda mudumbu mangu yobva yazodzinga mamhepo ose. Saka ndakabva ndazobvuma mukoma Nashi mushure mekunge vandiudza kuti kunorara navo kwainge kusiri kuchita murume wangu. Then takazoti tarara tose ndokubva ivo vazondiudza kuti zvinhu izvi zvandainge ndava kuita zvainge zvichitoda munhu anenge aine ushingi. Inini ndaifanira kuti ndinge ndichiitira vana vangu ushingi, ende ndikabva ndati let me try kuti ndinge ndichiva brave. Takati tapedza kurara tose mukoma Nashi ndikabva ndazoudzwa nen'anga iyoyo kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichizogeza muviri wangu. Kubva ipapo pandakarara nen'anga iyoyo yakanditi haufaniri kuti unge uchigeza muviri wako, ende uchibva pano ndikuda kuti unge uchizoenda kumba uko kune murume wako, hausi kuzodzokera namai vako, uri kufanira kuti unge uchidzokera uko kudhorobha kugere murume wako. Ende vakabva vandiudza kuti kana ndikagara ndazongorara nemurume wangu ndiine tsvina kudaro, zvinoreva kuti zvinhu zvose izvo zvainge zvichindishusha zvichinditambudza zvinobva zvangoita right. Ndakabva ndazopiwa mamwe makwenzi, saka makwenzi awa ndakabva ndanzi ndaifanira kuti paya pandinenge ndava kubika ndaifanira kuti ndinge ndichizomatora makwenzi iwayo ndobva ndazomamixa ndobva ndazomubikira chikafu. Ende ivo vakabva vanditi pauchange uchizoita zvinhu zvose izvi uchimubikira usafa zvako wakambofunga nguva dzose dziya dzaakakushungurudza. Unofanira kuti unge uchingofunga rudo rwaakambokupa apo pamainge muchiri mukomana nemusikana, mukoma Nashi. Saka ndakabva ndazotora makwenzi aya ndokubva ndazobuda panze ndikaudza amai kuti inini ndainge ndava kusakwanisa kuti ndinge ndichidzokera navo kumusha, ndaifanira kuti ndinge ndichienda kudhorobha uko kwainge kugere murume wangu. Along the way inini ndainge ndaudzwa kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichizokwazisa kana ani zvake. Ende mukoma ndakabva ndameka sure kuti hapana kana munhu wandakambotaudzana naye, hakuna kana wandakambokwazisana naye. Ndakati ndangosvika pamba mukoma ndokubva ndasangana nemurume wangu ari panze ainge atoripo. Iye akabva atoshamisika. Inini handina kana kumbomirira kuti ange achindibvunza zvakawandisisa. Ndakabva ndangopinda mumba. Ndakati ndapinda kudaro mumba ndokubva ndazvivharira zvangu mumba because ndainge ndisingadi kuti vavakidzani vangu vange vachizozviziva kuti inini ndainge ndadzoka ndichiti zvimwe nguda panokwanisa kuzowana umwe munhu anozondikwazisa inini ndisati ndakwanisa kushandisa makwenzi aya awo andainge ndakapiwa nasekuru. Takabva takara pasi inini nemurume ndokubva tazotanga kukurukura. Takati tichikurukura kudaro ndokubva ndazoti kumurume ndikuda kuti ndinge ndichikubikira murume wangu, ende ndinoda kuti unge uchindiregerera nekuti ndakakutiza murume wangu, ndakakutiza ende ndinokuda. Ende iye murume wangu akabva atoshamisika kuti ko munhu uyu auya pano achindikumbira ruregerero kwakanaka here. Asi anyway akabva agamuchira ruregerero rwuya rwandainge ndichimukumbira. Then ndakabva ndati can you please go unotenga at least beef because munhu wekuti anofarira beef. Ndakabva ndati kana watenga kanyama ndichabva ndazonyatsokubikira ndobva ndakakanga just like the way that you love it. Murume wangu munhu anofarira nyama inenge yakarostewa yakaita zveku-deep fryiwa mumafuta. Saka ndakati ndamuudza kuti ange achienda kunotenga beef. Murume ndokubva abuda mumba akabva aenda kunotenga. Inini ndokubva ndazosara zvangu ndichibika sadza ndichicheka zvemaveji, onion nemadomasi. Murume wangu akati achingobuda inini ndokubva ndazotora chigero. Ndakabva ndatora chigero mukoma ndokubva ndazotanga kuzvikata nzara. Ende ndainge ndichitevedzera zvose zviya izvo zvandainge ndakaudzwa nasekuru vaya vandainge ndakarara navo vachindiitira dare rangu. Ivo vainge vakanditi ndinotanga ndakata nzara dzemumaoko angu. Kana ndakata nzara dzemumaoko angu ndinofanira kuti ndinge ndichizokata zvekare nzara dzemumakumbo angu. Kana ndapedza kudaro ndobva ndazotanga kudzikata kusvika dzazoita tumapisi twekuti kana iye murume ava kudya
haazodzipiwi nadzo nzara idzi. Saka ndakabva ndazoita saizvozvo ndokubva ndadzicheka nechigero kusvika twava tupisi tudiki diki, ndokubva ndangozvisanganisa nemavheji aya awo andainge ndichicheka. After that mukoma ndakabva ndanorara pambedha apa ndainge ndisati ndatombogeza. Ndakati ndarara pambedha kudaro ndokubva ndatanga kuzvikata vhudzi rangu rekunzvimbo kwakavanzika. Izvi ndo zvandainge ndakadzidziswa nasekuru vaya. And one thing mukoma ndezvekuti kana uri munhukadzi, kana ukagara waita kana mazuva matatu usina kana kumbogara wageza, paya paunozonovhura gumbo pane kamwe kamunhuwi kasingafadzi kanozobuda ikoko. Apa ndainge ndakabva mukusangana nasekuru vaya ende urume wainge huchingorimo mukati mangu. So munhuwi wacho it was just too much mukoma. Ndakatongozvivhara mhino ndokubva ndangozvigera zvishomanana ndokubva ndazotora vhudzi riya rekunzvimbo kwakavanzika. Ndakati ndaritora kudaro ndokubva ndazorimixa nemavheji aya awo andainge ndacheka, awo andainge ndazanganisa nenzara, ndokubva ndazotanga kubika. Ndakamirira zvangu murume wangu kuti ange achidzoka. Murume wangu asati adzoka, paya pandainge ndava kubika sadza, n'anga iya yainge yakandiudza kuti paya sadza parinenge rava kunokwata ndaifanira kuti ndinge ndichizomboribura pamoto zvishomanana. Mushure mekunge ndaribura pamoto zvishomanana ndaifanira kuti ndinge ndichizoriisa pakati pemakumbo angu, then stimu iya iyo inenge ichibuda mupoto, stimu iyi yaifanira kuti inge ichizonopinda musikarudzi yangu. Ende mukoma ndakati ndakamira kudaro, poto iri pakati pemakumbo angu, ndakaita zvokuchonjomara zvishoma. Ndakanzwa kuti ya ndainge ndava kutsva zvino zvainge zvichirwadza mukoma, but ndakabva ndaona kuti pain yekuluza murume wangu ndichimutorerwa nesmall house yake yainge iri pain yainyanyisa kurwadza than stimu iyi yainge ichipinda musikarudzi yangu. So stimu iyi yaiti ichipinda musikarudzi mangu ndainge ndichisweta, sweat iya yainge ichidonhera zvekare mupoto makaremo. Ndakati ndapedza kuita saizvozvo ndokubva ndadzorera poto yangu pasitovu ndokubva ndakontinya nekubika sadza rangu nemavheji angu. Murume akazoti adzoka ndokubva ndaita ndichimupa. Apa pose pandainge ndichibika ndainge ndichiimba zvangu masongs erudo awo ainge achifarirwa kuimbwa nemurume wangu. Iye murume wangu mukoma ndakazoti ndangomupawo raviro yezvinhu zviya zvandainge ndichibika. Ndakabva ndaona kutoti murume iye ainge ava kungoti pane zviri kuitika pandiri. Iye akabva ati ainge achinzwa kadzungu so, but ndakaramba ndichingomupaka sezvandainge ndakaudzwa nen'anga iya mukoma. Ndakazoti ndapedza kubika ndokubva ndazomupa. Murume wangu akadya sezvaainge asina kumbogara akaita muupenyu hwake hwose. Akati apedza kudya kudaro mukoma ndakabva ndaona kuti ya murume wangu zvino ainge ava kundida. Ndaiti kana ndikabuda panze murume wangu waimuona uyo obva azonditevera panze paya, tobva tagara tiri tose panze. Akabva azotanga kundibata sekunge ndainge ndiri ngirozi, kutoitwawo queen. Mazuva ekutanga zvinhu izvi mukoma takati tiri murudo kudaro ndakatoona sekunge zvinhu zvainge zviri right, asi nekufamba kwenguva ndakazotanga kuita maregrets nekuti murume wangu ndakabva ndazoona kuti pfungwa dzake dzainge dzava kuita sekunge dzainge dzava kudzokera kuita pahumwanana hudiki, nekuti dzimwe nguva aikwanisa kungokaruka aita zvimwe zvinhu zvekuti zvinhu izvozvo hazviitwi nedhara rakura, but zvinotoitwa nekamwana kadiki kunyange kane 3 years chaiko. Ndakabva ndaudza amai vangu, ndakati ndaudza amai vangu ndokubva tazodzokera kun'anga iya yekundibatsira. Then ivo vakabva vati chainge chichiitika ndechekuti iye mweya wake murume wangu wainge uchirwidzana nemushonga uyo wandainge ndakapiwa nen'anga yacho iyoyo, but ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizopfuhwira musha wose kuitira kuti kana zvikazobuda pachena kuti izvi ndo zvandakaita izvi, musha wose unofanira kuti unge uchizomira neni. Zviya zvekuti munhu wose anobva andirambira kuti muroora wedu haangamboiti zvinhu zvakadaro, kuti angadyisa mwana wedu. Ndizvo zvandakazoita mukoma
nashi. Ndakabva ndazoenda kumusha, uko kumusha kwehama dzemurume wangu. Ndakati ndasvika kuya ndokubva ndatanga kuita mabasa angu semuroora. Ndichiita mabasa angu kudaro semuroora ndipo pandakabva ndazodyisa munhu wose. Ndakangodira mushonga uya wandainge ndapiwa nen'anga iya, ndokubva ndabika ndokubva ndazopakurira munhu wose. Kubva ipapo ndingangoti dzinza rose mukoma rinotonzwa neni ende munhu wese anondifarira. Asi chinondirwadza mukoma ndechekuti iye murume wangu haasi kana kumbodzora tsvimbo, munhu wekuti pese pandinenge ndiri iye anenge aripo. Ende chinonyanya kundibhowa ndechekuti seniso ndiri munhukadzi, paya patinenge tatiwo tinenge tiri kuchina, wangu murume anenge achingomhimhaira ari padhuze neipapo apo patinenge tiri tichiita china ichocho. So mukoma, zvinhu izvi zvinhu zvekuti hazvindifadzi, zvekuti pose pandinenge ndiri vanhu vanenge vachingotaura kuti munovaona ava vakajikisa murume. Chimwe chinhu zvekare chinoitika ndechekuti pamba mudzimba umu matinowanzokugara tinowanzokuita majuti roster. Saka iye wangu murume at the end of the day ndiye anozogumisidzira ava kundiitira majutis aya achindiitira majutis iwawo like ekuklina mutoileti kana kugeza masingi nekutsvaira pachivanze. Iye murume wangu zvinhu izvi anozviita iye asati aenda kubasa. Izvi zvakonzeresa kuti ndinge ndichiva munhu wekuti ndinongoita move on from one place to another. Saka ndakatombozama kuti ndinge ndichitaura naamai vangu, asi amai vangu vakabva vati aiwa mwanangu, zvinhu izvi zvichazongoendawo nekungopera, hanzi zvichazongofedha but hazvizoperi totally. So right now mukoma, ndiri munhu wekuti ndava kungogara ndakangozvivharira ndiri mumba, and iye murume wangu haasisina socialism iyaya yekuti anowanzokusocializa nevamwe vanhurume, because anenge achingoda kungova neni pose pandinenge ndiri ndipo paanenge ari. Ende ndatova munhu wekuti ndinozvitonga. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutoenda kumusha kwevabereki vemurume wangu ndakatopfeka trousi chairo. Vamwene vangu vakasvika pakuti muroora unokwanisa kupfeka hako hembe dzaunoda, kunyange ukada kusasungira zambia hazvina kana basa. Apa isusu pakaucha yedu, kana waenda kunoshanyira hama dzemurume wako kana vatezvara vako variko, unofanira kugara wakangosungirira zambia. But inini mukoma ndakapiwa go ahead yekuti ndinoita zvandinoda. Ndinokwanisa kutoswera ndakapfeka trousi chairo ndichitopfuudzana navatezvara vangu inhau yekuti ndakadyisa musha wose. Izvi zvandakaita mukoma ndinogara ndichingoregreta. Dzimwe nguva ndinombofunga kuti dai ndakwanisa kuwana munhu anondibatsira kuti ndinge ndichirutsisa murume wangu, because zvinhu izvi hazvichandinakidzi kana handisisina kana freedom pose pandinenge ndiri. Murume anenge aripo, shuwa here munhu kuita sekunge acharamba kuenda kubasa achitya kuti maybe paanozobva kubasa iwewe unenge watiza. Ndinokutiza ndichienda kopi konai inini ndisingashandi. Ende chimwe chakandirwadza ndechekuti pane pamwe murume wangu paakambopinda mumba ndokubva aona ndakashama, akati andiwana ndakashama kudaro mukoma, ndokubva avhara maziso ake akabuda mumba achimhanya. Ndakazoti ndomubvunza, iye akabva aita sekunge zvinhu zvainge zvaitika ainge aonerera munhu mukuru akashama. Ndikabva ndaona kuti there was something that was wrong with my husband, ende handina kufara nazvo. Mukoma, ndinokumbirawo kuti kana maposta nyaya yangu, please ndiziviseiwo ndikwanise kuzoteverera mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndakadyisa murume wangu, ndikadyisa dzinza rose. Zvakangoma hazvo vedu we. So kana ndikazoposta kuchannel iya ichakafukidza ndichange ndichizokuzivisai, then mubva mazongonoteerera another episode ikoko.